sei kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Ndine kavidhio handeke kare kavidhio aka anditi kandachiita kuda kuona kuti zvii zviri kuitika chaizvo. Kare uda tingotaura pana pachanopedo vazukuru tinongotora nyaya touya nadzo panapa kuitira kuti tiwane chinotitandadza anditi so chiteerera kana wanga usati wasubscribe paSaint TV mukana uchiripo muzukuru wekuti udi usubscribe turn that notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. Also don't forget kuno subscribe kuSaint Trending TV anditi ndatoisa link rachona pa first pinned comment anditi no subscribe ikoko futi anditi ndichida kuti happy birthday to you Woshanti Mugepe anditi Woshanti Mugepe, happy birthday to you muzukuru wasekuru Saint. Woshanti Mugepe she is one of our strong members ku team yedu ye Saint TV Foundation. Thanks very much nemasesi ese aunoita pamwe ne team. Right, vazukuru ngatikomentei pakavidhio kanoteerera kapfupi but ngatitaurewo kuti munoona sei nenyaya iri kuitwa nemapostori vari panapa anditi kuti ndizvo here zvemweya kana kuti mapipi toti mapipi imagic signs and wonders here kana kuti imagic ngatiarira nekumacomments from Uncle Saint, only Zimbabwean uncle T, but that she much love.